Ko Brandon uri kubva ku? Ndikubva ngunosiya foni yangu pana beans apa. Vamwana muna chamunoramira muupenyu kunze kuchezera mafoni kwenyu. Ani German musarwadziwa man. Kwava king wanonzi courage wakutsvageko munoma. Ava king amwazivera. Ndovanoti vafunga suudza mukana wakandopona tishanyi. Ndiri kwavajera 1 meal per day. Hai murasta musangorwadziwa ko kana zviri izvo zvechidawo mwoyo wavo. Aiwe courage nyarara iwe usatombotaura wako zvemwoyo zvako. Kuchikoro wanga usingagoni kulebhula futi. Hapana mhuka imi munongomukira kunopomba timafoni twenyu pachaji. Itai seni zvangu ndomukira kunoona timabhebheti wako. Hai mijamani munongorwadzwa imi jamani. Timitepe dzeboys rekuti rakangopiwa kiss padama mototsinzinyira but kana tiri kuchechi paprayer ndo pamunenge makavhura dziso ngembudzi kunanzwa sauti. Hai mapana musandipinza kuti nyaya yenyu temabhebhi ndakatanga ita gumbo panze pandatozoona kuti azviitika. Iye zvino ndakatoisa angu makumbo ese panze. Brandon asi mabhebhi aya unodanana nawo aya. Tukwekwe tuye unodanana nato jama. Hamfano sandisaiza mbana wangu tisanda moyo vairewa mbana wangu tisinodiwa. King udwanane netukwekwe twenyu tuyoto munodanana nato twetu. Ini chandoziva ndechekuti tukwekwe tuyoto tunoda zvinhu 2 chete pamuri. Free transport kana free meal. Pakare jotaro chokwada. Simazivira angu inini. Brandon ana mota. Saka obvious tukwekwe twake tunochingoda free meal chete. Boys chikolab chenyu mutondi confuse mutota kunge Zimbabwe ndo nyika ye1 yekuti nosvika pa obwanzanzi tinotambira ikoke chotoshati ikoke shacho noshanda mucalculator. Brandon niwe usada kutivhundutsira munomu tese toziva kuti uri mwana wemuroyi wotoshanda nesimba tengera baba namai mapere.